Right, muri Zimbabwe kusakana kwatiri kuita zvekare pano padzira re263 pano pano kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wetena on that notification bell kuti pese panichana manjidzoka neamwe manews updates uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka please make sure kuti wasubscribe watena on that notification bell walike this video. Muri Zimbabwe update yandinayo update iyo yenyaya iyo yakaitika kuEpworth. Nyaya yakaitika kuEpworth akusiye mchiona zvizere muvidhio. Next update inenge iri yaProphet Miracle Paul. Muri Zimbabwe kana ufunga kubatsirika manya pachechi paProphet Miracle Paul unopewa rako zambuko. But first update iyo yanda kukusira yabuda nepaEpworth. Nyika yashata, vanhu vapanduka, vanhu havachisina matyira, vari kuurayana kunge huku. Uri kutonga nyaya iyi unoitonga sei? Inosati rarenda funga kusei tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Kuti amwa mushonga asi paakasvika mai vachauri vasisipo ende havana kuzowanika kusvika pavakazobatwa nemapurisa. Ndomanzira ndakaita inini. Vabva nemwana pamba ndopavakaenda kuchipatara ndopaendeswa kuParenyato Hospital kuma9 manheru ndopatakanzwa kuti mwana ashaya. Ndomanzira ndakaita inini. Mungade kutiudzawo here kuti amai ava mai vazivawo here nekuti mungazivawo here kuti zvakasvika pakushata kudaro chii changa chanyatsoitika? Ini nangu hapana chandinoziva bosi mai ava ndavasikatombovazii. Ndakazovaona musi wakauya nemapurisa. Pasinawo nguva funga kuma7 PM ndopakazosvika murume achipinda mumba achiona mwana akarara pamubhedha achizobuda nemwana achiti yamundoonero zvaita mwana achiuya budisa mwana apa mwana anga atoshaya kare achibva atozomhanya naye kuchipatara. Asvika kuchipatara akabva azonzi anofanira kuenda kuPare. Aenda kuPare akazofona achiti mwana ashaya. Nofunga dzadza kuma8. Then next day rachona raitevera takambotira kufonera mai vacho mafoni awo yaingoringa but hapana aidavira. Takaswerera musoro wese wezuva. Sunday ndopakazobatwa mai vacho vachinzi vari vabatwa mumabalancing rocks. Vafonera murume vachiti mwana wangu ari sei, handisi pama1 here. Murume abva ati aiwa hamusi pama1 uyai ndokumirirai. Saka amai vakabva vachiuya panokwirwa makombi eMbare. Vakasvika ipapo ndonokuona ndobva ndabuda. Then murume ndopaakabva aenda kupolisi apo vanouya nemapurisa ndokubatwa kwakazoita mai vavo. Tauya zvekare nemuvakidzani aigara next door kwepakaitikira tsaona mwana uyu ane 5 years paakaurayiwo namai vake. Regai tinzwe zvizere ari ano amaiita namai vakauraya mwana ava. Kuda mungazivawo kuti zvakafamba sei muupenyu hwake, chii chaitika kusvika pakuzofunga kutora upenyu hwemwana waakazvara? Mai vataigara navo tatisina nguva refu tagarisana navo. Ndofunga tati ne2 weeks tichigarisana namai ava. Amai ava ivo vachigarisana nemurume wavo havana kunge vakatiudzawo kuti situation yavo yakamira sei. Vaizviti ndiwo mukadzi wechitu kuna baba, vaiti ndiwo mukadzi wokutanga kuna baba. Asi patakazoti makuseni takamuka makuseni vatango mai vaya takamuka vasipo tisingazive kuti kunetsana kwavo tasina chataiziva sekuti vanhu vanyowani. Asi murume akangomuka vhakiya dhoo rake ubva abuda ubva aenda. Mukadzi achizodzoka akuda kugweja dhoo murume akabva tati fonerai murume wenyu mumudze kuti murume madzoka mupiwe maki achangobuda. Murume akapinda. Murume akabva ati mupewo $. Ndobva tavapa $, ubva vaenda. Vakadzoka vari munhu anga asina zvaitaura. Tobva tatovati handei kuchechi. Vakaramba zvavo kuenda kuchechi. Saka isakangobuda tikaenda kuchechi tikavasiya vane mwana wavo. Taenda kuchechi tichidzoka takaona amai ava vachingodzungaira murodhi yekudhuze pano pamusha vachingofamba tikatoashedza asi havana kutidaira. Isi tangoitawo bhizi nebasa redu tikangozviitirawo zvinhu zvedu zvataiita. Nguva diki baba vachibva vasvika. Baba ndo vakazopinda mumba ubva waona mwana akadii. Mwana akarariswa pamubhedha ane situation yavanga vasinganzwisise. Baba ubva wabuda nemwana wakati onaiwo mwana uyu zvaari kuita. Takabudawo tikamhanyidzana tichionawo mwana chatakakwanisa kumhanya nemwana kuchipatara. Tauya zvekare nemumwe mufakazi ane umbowo akaona
kuda akanzwa zvakaitika regai tinzwe zvizere kusvika nemwana uye kokoko ndipo wakasvika wachiti ako mwana yaita sei tisira toperwa tozoti mwana yaita sei takati mwana arowa nezvino tozoti amai awo asi pakabuda baba vachibuda nemwana ndipo atakapinda mumba pane next pa wakapinda mumba kaona pambeta pane mushongo wemakonzo ngo aripo ndipo takabva taona kuti amai anokona kuita sei wapa mwana mushongo wemakonzo apa mwana apa atenge mwana abayiwa takati asi pamutemene chinhu achambaya nebanga chichaitika tati sina umbo wakakwana yachita ngofungidzirawo asi zvakazoitika nekufamba kwenguva ndipo patakazoona kuti mwana patakasvika nekwamai magwaza kwatoka kuti mwana achota sei atsofa mwana uyu baba ndipo akazomhanyawo semurume mukadzi uyu anga asipa anga atotiza semurume anga ari paanga atopererwa angoti wani tibatsirewo vamwe vakabuda vakamhanya kudombo naye mwana vakasvika naye kudombo asi ingati too late vakasvika kudombo zvakanzi hapana pakiringi tavhara mwana musana naye kupare vaenda naye kupare mwana ndipo vakasvika kuti mwana aita se hapasina mwana atisiya ndiwo maziro andingati ndinozviitawo. Second news update muri Zimbabwe, it's a video randaona ri kucirculate social media mushure mekunge mukadzi aenda kwa Prophet Miracle Paul nedambudziko riri kunetsa mumhuri. Mushure mekunge pane vanhu 11 murumu asi pasara 4 vese vari kupera kufa. Saka nyaya idzi dzichitaurwa dzichipatsanurwa kuti munzwe and tell me what you think in the comment section. Kwa Miracle Paul vari kuita basa chero. Watch this video. Makadi amai. Tinofara makadiwo Prophet. Tinofara twakungokubvunza iwo nyaya yenyu ndei. Nyaya ndiunza pano mumhuri medu vanhu vari kufa vakawandisa. Prophet, I'm here because in our family people are dying one after the other. How many were you in your family? Manga muri vangani mumhuri menyu? Tantiri 11. We were 11 men of God. And how many are here today on earth? Pasaro vangani pasipana. Tasara 4. We only left 4 men of God. And you are the number 4, yeah? Imi ndimi wechi4 washo. Ongu ndine wokupedzisira. Okay. Yes, man of God, I'm the last one. You are the next. Imi ndimi makutera pajanare rufo iri. It's good to turn to Jesus now, before it's late. We have seen all relatives being taken one, perishing like that. Jesus is the only shield. Because you have visited so many prophets. But still coming from the prophet, death is knocking and picking. Which means now we need to settle in Jesus. We don't need to pay visit to Jesus. We need to settle in Jesus. I believe that if you repent by His grace, you shall live up to God's time. This is not God's time. Who is from Malawi? Baba wedu ndo wakabva kuMalawi. All right. Our father came from Malawi. Okay. When your father came from Malawi, he was with this thing that I'm seeing to protect him, since he was going to foreign land where there was no any relative. So the package he was given from home was from the evil altar to protect him. Now, you know, when your parents are coming from other countries, don't relax. Ask your father, where exactly is our origin? If possible, visit.
so that you can have more understanding kuita muite nzwisiso of your family yemhuri yekwamakaberekwa and everything that happened there. nezvese zvinoitika ikoko. Now, here, like the recent one, you were in Uganda zvino manga muri kuuganda looking for prophets. muchitsvaga maprofita. The truth here is your father carried something baba wakatakura zvawakatakura from the altar kubva kumalawi uko kumaaltar to protect him vaida kuzvichengetedza chaizvo. since he was coming to Salisbury. ndo yaharare. So he needed protection. vaida ruchengetedzo. There was no relatives here. kwanga kusina hama kuno. So the relative was that thing. Saka hama That yavo was yanga iri chiro his ichocho. relative Ndo yanga iri hama yake to iyo. look after him. Ndo yaimuchengeta. Your father was told this. Baba wenyu vakaudzwa izvi. You are not supposed to have family where you are going. Kuti manga musingafaniri kuita mhuri kwamuri kuenda uko. It's only there for work. Endai ikoko munoita basa chete. Looking for money. Motsvaga mari. Come back home. Modzokera kumba. And settle. Mogarika muri kumba. Now, fate has it that your father do have you here. Out of, you said what, 11? Yes. We remain with 4. 4. What is needed now, my daughter? Chakudiwa panapa mwanangu. Your father was not supposed to be buried at Mbudzi. Baba wenyu wanga wasingafaniri wakaiga pambudzi. Your father was supposed to be taken back Waifanira kudzokera so kumalawi. that the elders there, they can do the tradition, the rituals. Kutira kuti vakuru veikoko vaite chivanhu cheikoko. Where is your father now? Baba wenyu vari kupi izvozvi vakavigwa kupi? Vakavigwa kumbudzi. He was not supposed to be He buried was there. buried at Mbudzi cemetery. He was not supposed to be buried there. So what is needed now? Chakudiwa panapa. Go and tell the other surviving Maakunoudza siblings. vamwe vamakaberekwa navo vasara. That's your father is from Malawi, place called Mulanje, Baba wenyu vanobva near the kumalawi border of Mozambique and Malawi. Mulanje. That's where your father came from. So now we want to lead you to your family straight. Toda kuti ndinyatso kunanga pane mhuri yenyu kwenyu chaipo chaipo. Baba wenyu wasati vauya vaitomboshanda kumunda eti kuBlantyre kuMalawi. Your father used to work in a tea plantation in Blantyre, Malawi. panapa vakatombonge vachishanda ikoko uye dumwa ra vakanga vainaro baba This charm that you used to have, muchigere naro it's still there. Amen. It's alive. idumwa rakanga rina baba ravakabva naro kuMalawi It's a charm that you got from ravakapiwa Malawi. richinzi rivachengetedze It was for semunhu akanga achienda kunzvimbo dzisina hama kuvatorwa. Baba vakapiwa dumwa namadzisekuru avo vachinzi zvavakuenda kumasango, iyi ndiyo hama yako, ndicho chichakuchengeta. Asi kana wasvikako usaite mhuri ikoko ndiko kunotsvaga mari. Kana watsvaga mari unodzoka uzoita mhuri kuno. Saka chekutanga baba vakarasa mhiko vakaita mhuri ina vana 11 ndivo vana voroverwa pasi ava. Mapaonesesa baba venyu vakambotenga bhasikoro riya rainzi Black Your Horse. father once bought this black horse bicycle. Bhasikoro iri pakafa baba This bicycle, rine pariri pamakariturika. it's somewhere in his house. Bhasikoro iri This bicycle. pakati penyu muri 4, harisisina mavhiri, harisisina Amongst the chii, 4 of you, changosara chisimbi chiya chinonzi chii, bicycle no longer has mutanda any vataurwa neavo. wheels. Pakati penyu mukatarisana mudzimba dzenyu muchaona kuti pane pachiri In one of your houses, you should find kana it. uchichirangarira chinhu ichi. Amongst the 4 of you, Mabhasikoro akare kare aya this very old bicycle, black baba horse, wenyu vakaritenga iri, vakararama naro kwazvo uye vairida. Vachizofa
rakasara rikamboti shande ichibva razofa. Kubva kwasara chisimbi. Inani simbi muri kuiziva here kana kuti muri kuirangarira here? Hongu iriko. Right. Yes, we know it is man of God. Basikoro iyi. This bicycle. Right. Yakadai so. Ine chinhu ichi. Chisimbi chakadai kaichi. Yes. Ipo pano tine basikoro handiti. Pamwe haisisina kudaro. Yes, we have one over there, man of God. Ndeani tipo basikoro yake. Basikoro ine chinhu chakadai ichi. Handi tinogara apa isu tichifamba nebasikoro redu. Yes. Pane chisimbi ichi. The metal bar on the bicycle. Ichi. That joins the seat and right. the handles. Then papa paita chimwe chinobva apa chichienda ukuvhirire uku. There is another one that moves from the handles. Zvanga zvakaita basikoro redu iri. Chisimbi ichi chichiri ndicho. Asi ichi chinobva apa chienda. Ndira kuti munochitarisa pachiri kubva apa. Chiri kuratidza kuti chakachikoka. Ndobva chaweldwa. From one end to the other, there is a welding that has been done on the bicycle. In that inside that thing, there is the charm. There is a ball. That's where the charm is. Saka basikoro iroro dumwa iri muchinaro. So the enda mumbovuka kana kuchirasa kana mumbovuka. You never think of basikoro cha baba, basikoro cha baba. Ndo mune dumwa imumo. Ndo chinokurakashai. That thing is the thing that has been hitting you year in year out. Sika masarama 4. Chinhu chandiri kutaura chiwo ndithingi kuti chiri dangerous kudaro. Because hachisi chinhu kacho kuti chinopfukunyuka ka. Chinhu chichongoriwo zvokuti ukangosiya apa ndizvozvo. Munhu asingatoziva anongofungiza kuti menochi. Hachisi chinhu chekuti uchatonzwa chichidiwa iwe Saka chinhu chekuti kana ipapo ukanovhura pandakuudza ukapatarisa uchaona pane kagold kakatenderera kunamwa. Yes. Ndo chete pabasikoro iroro pasisina black yacho iyai. Pane kagold kakatenderera pauntoona kuti apakadiya. Baba wako wakatopa cheka purpose. Wakaisa sinyi rawo ndobva wapanamisa. Nasi ndichambobata rufu. Ndo chandagonawo. Handidi kukunyepera zvandisingagone. Uya apa. Ungawige jinda rekuMalawi iwe uri 1. Saka hembe dzawo makaita sei? Omana vakangotora. Warume ka? Zvimwe izvi itai muchikawo matyira. Itai muchichika chii? Vana baba vedu havasiyana nana baba wamazuva ano. Waiberekwa nokurema. Usatambe nomunhu kaiwe. No bus, no air ticket, no train, but he arrived in Zimbabwe. No boarding bus, no train, not even air bus, but he arrived. How many rivers are there between Harare and Blantyre? West is still the time we are speaking here. Very different from today. Saka munhu iyeye akabva kubva kuBlantyre akapinda paHarare. Wowiga munhu akadaro pasina hama yake autyere iwe. Autye iwewe. Munhu aitaura ega. Mazuva achiri kutaura aya. Kwanga kusina kuwanda makommunity anogarwa nevanhu sezvatakuita izvi kuti apo unoona vanhu kwanga anga ari masango. Ende mumwe macho maitotsva hondo dzechimurenga mumwe. But munhu akasvika. Munhu akadii? Akasvika. Makasetwa zvimambaira mumamwe masango mudzichitsva hondo dzechimurenga asi munhu akasvika. Munhu akadaro womuwiga iwe pasina vamwe. Unofanira kutyawo mani. Muupenyu pane vamwe vanhu vamunofanira kutya. Ndakuchikuudzai. Pane vamwe vanhu munofanira kudii?
kungosvika kuti baba makafamba kuMozambique kuchirwa hondo, kuZimbabwe kuchirwa hondo yechimurenga, kuMalawi ikoko kuchirwa hondo, but makafamba mukasvika. Futi dzese dzairira pakati apa hapana, nenzou dzese dzaiwe pakati, neshumba dzese dzaiwe pakati, hapana yakakuonai. Une vamwe vanhu vanofanira kushikiwa. Chiwindi chamakaita ichi ndochikuita kuti mudii. Saka chiendai munotaurira vakomana. Zvaita zvakanaka tazviona tisatadi. Utori munhu musvini vanokwanisa kutorarama zvakanaka. Ese mafinances ako ese akabatwa nenyaya iyi. Kuisa pambudzi muchiti tapedza. Kana wabata zvandiri kutaura izvi ukomborerwe. Ngatimunamatirei. Tinonamata muzita rako Mwari wamasimba, iye nhasi Mwari, rufu ngarimire. Kubva nhasi tinomisa rufu runobva pachiitiko chedumwa iri. Nedumwa irori tinorimisa pakushunja ropa. Mwari muvachengetedze uye muvatungamirire. Ngavatakure soko iri vanonzwana naso mhuri kuti vakwanise kuita zvakafanirwa kuitwa, kuti kutambudzika kusave nawo. Mazvita yenyu Mwari wamasimba. Amen.